Aiwa, mhuri yeZimbabwe pane nhau yanetsa, nhau yasimudza masuspicions, nhau yekukurudzirwa kwakaitwa maarmy commanders. Saka mhuri yeZimbabwe saka tamupinda munyaya iyi nokurudzira kuti ubva wasubscriber, wolike, wotina on the bell icon. Takutsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka pane nhau iri kunzi Commander in Chief of the Zimbabwe Defense Forces, President Mnangagwa yesterday promoted 3 Zimbabwe National Army ZNA Colonel Crispin Nduku, Arnold Gumbo and Richard Mahoya to the rank of Brigadier General. Saka kurikonzi he made the promotions in the terms of the Defense Act chapter 11.02. Saka mhuri yeZimbabwe saka nhau iyi iri kusimudza masuspicions kuti sei Mnangagwa akungopromota maarmy commanders, sei akuramba achingovakwiridzira pazvigaro. Iri kusimudza masuspicions nokuti tiri kuona kuti vanhu vanenge vachireplya papost iyi yapostwa nevanhu veZim aya vachiti Mnangagwa anenge akutya kuti army inogona kungomuita kupu. Anenge ava kupromota vanhu vaanoziva, vanhu vari vake vaanoziva kuti avava havazomumujamukiri. Saka mhuri yeZimbabwe chimbouya timbokurukura pine mucomment section medu, mumbotudzawo mafungiro enyu kuti mumbotudza kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka takuigirai nhau iyi kuti mumbokurukura, mumbotudza, aiwa muchisubscribe, muchilike nokutina on the bell icon. Kapochana maupdates atinokupa pano paZim News Live.